Pakarodza mwana wangu kutanga ndiripo baba womwana kechichuchi vakapwanya musha watakavaka ndipindiwo mhuri yangu takavakati tese vakati mari yangu kechi3 ndakaroorwa mwana wenumber 2 zvavakandishedza ndaenda ikoko mwana apedza kuroorwa kwakaya dzinova hanzvadzi dzokwaamai vasirana tezvara vangu vakada kundurwisa vakati hapana kana sendo rakabvisa kuhanzvadzi yedu tipe pfuma yedu asi havasirana tezvara vangu. Nyaya yacho yakarebesa. Ndinoda kuti munzwe kuti baba vachikonzero chakaita kuti vasauye unotambira mari nenyaya yekuti vanga vane mari vanga vatambira pay 3 months havana kana sendera vakauya naro saka vakabva varamba vada kurotsainini kuti ndishaye chandinobata ndikavati baba nauyai vakaramba ndakatotsvaga mari yebhasi yekuti vanopiwa vakatoti ndisiyire mari yebhasi kuti kana ndida kuti ndive ikoko ndikavasiyira mari yebhasi. Nyaya chibva yaitika mari chibva yabuda tete wacho wakatora mari yavo pakabuda mari it's 1.2 if not mistaken and boze andikakwanisa kutaura mafigures chaiwo asi iye ndiye angatopupura 1.2 chibva tatoona une vana 4 nevazukuru and chitipawo 6 wire $600 and the rest tiri kukusira but une vana 4 totodawo mombe dzokamai hatina kutaura takatora dzokababa langa rake akatonga achibva atipawo edu takatora $600 mombe mbiri the rest takachibva tamusira. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Indaya ndine nyaya yangu ndine madzimai angu ndine vana 4 asi chikuitika nchokuti madzimai avo vakarodza mwana wangu kutanga ndiripo baba womwana kechichuchi vakapwanya musha watakavaka ndipindiwo mhuri yangu takavakati tese vakati mari yangu kechi3 ndakaroorwa mwana wenumber 2 zvavakandishedza ndaenda ikoko mwana apedza kuroorwa kwakaya dzinova hanzvadzi dzokwaamai vasirana tezvara vangu vakada kundurwisa vakati hapana kana sendo rakabvisa kuhanzvadzi yedu tipe pfuma yedu asi havasirana tezvara vangu ndakavapa mombe mbiri $600. Chimwezve amai ava handina nguva nevana vangu vanoti vana ndevangu saka ndida kuti vandiudze chokwadi kuti vana ndevangu here kwati havasi nekuti muitiro wavo amai ava ndikuona ini vana vasi vangu kukurikidzawo futi mugara kwandakaita nawo nyaya dzikunetsa zhinji kuti tizosiyana nawo amai ava inyaya yechihuri ndakavabata ndakadzokera mumba nawo munhu akaita ndidzokere mumba nawo ndiRuben Chipadzi 2008. Right, mazingo amai. Aitani shoti goli. Sorry vedai. Nyaya yatotanga nenyaya yemwana wekutanga wanga uri musi wa 21 February 2022 kuti baba vakatanga kutorwa contract kushamba gold mine saka kwaiti vanhu vakatorwa contract munhu aishanda 3 months asina kupiwa pay ozopiwa pay yese pa1 musi wa 21 February holiday vanga vasingaendi kubasa vachibva vasumuka vachibva vaenda kwaamai vavo pasirevo vabva vadzoka musi wa 22 February vabva vasvikoda kuti enda kubasa inini ndinoenda kumusiya musi wa 23 ndakanzwa mwana wangu wechi2 achindifonera ndiri kumusiya zvanzi mama dhedhi vauya patingo vari kututa zvinhu zvavo mba musisina kana hembe zvake
ndabva ndadzokera kumba manheru iwo achibva wauya mumba ndakasvika masara mahovhurosi chete ekubasa nebhutsu wabva waya netsaga ravo wabva walodha bhutsu dzavo dzese nemahovhurosi avo ndikati ko chii chiri kuitika zvandichamboenda kwaamai ngenimbonozorora kati muchinozorora muchisiya vana vese ava zvikanzohonga mwana anga atizira muna December 2021 tagara ichibva kwauya shoko muna kupera kwaFebruary kuti mwana wenyu ari kurwara akatizira vakwasha vari kuda kuuya kunobvisa kuti mukwanise kuonana nemwana wenyu ndoita sei ndawandatuma mwana wangu wechi2 nehanzvadzi yangu vachibva vaenda kunovaudza kwaamai vavo kwasirevo vakambotsika-tsika vakati he vana vanditeerere chichi vakanyengetedzwa nehanzvadzi yangu zvikanzi saka chindisiyirai mari yebhasi vabva vasiyirwa mari yebhasi yekuti vauye ivo naamai vavo musi wekuti vakwasha vaakuuya baba ana havana kusvika panzvimbo apo mwana airwara mwana uya akatizira airwara kuvafonera ko chiuya ikavakwasha vauya zvanzi handisi kuuya ikoko itai zvamunoda inini koko handisi kuuya vakwasha voita sei tavataudza ndonyaya iripo nesituation vanga vasiya kwavari vakwasha vakabva vati kuti tidzokere isu tangosiya $100 yekuti amai mukwanise kuonana nemwana wenyu nokuti hatisi kukwanisa mukwasha wenyu anoshanda kudhapa akubvumirwe vakadzi mwana wenyu ari kungorwara ari ega zveshuwa ndakapiwa $100 ndabva ndavafonera babana kuno mari yabviswa kune $100 ndoyavasiya mwese vadzokera nayo vakati mheno itai zvamunoita ikoko pasina ndandatura mwana pasina 2 days ndine mwana airwara zveshuwa mwana akaita 2 days ndinaye kumba mwana abva aita miscarriage ndabva ndavaudza babana mwana aita miscarriage kuno ari kurwara havana kuuya ndabva ndaenda mwana wechi3 abva aita mota muziso ndabva ndavafonera babana mwana ari kurwara ndabva ndaenda kuparire nyatwa nemwana ndikavafonera babana mwana ari kurwara kwanzi kukudiwa operation babana havana kusvika panzvimbo ndakaitwa maoperation ndakatanga ita operation yekutanga ndikaudza kuti kukudiwa mari kuti mwana aite operation babana havana kusvika panzvimbo nyaya yacho yakarebesa ndinoda kuti munzwe kuti baba vachikonzero chakaita kuti vasauye unotambira mari nenyaya yekuti vanga vane mari vanga vatambira pay ye3 months havana kana sendera vakauya naro saka vakabva varamba vada road signing kuti ndishaye chandinobata ndikavati babana uyai vakaramba ndakatotsvaga mari yebhasi yekuti vanopiwa vakatoti ndisiyire mari yebhasi kuti kana ndida kuti ndive ikoko ndikavasiyira mari yebhasi ndizvo here pamusoro amai vanyaya vakutaura kuti mwana airwara kunyika munhu wacho akamisa sadombo pakuroorwa kwemwana wangu inini ndakamubvunza zvese kuti bwezi ndakateta nyaya yekunzwa vaita purogiramu ravo ndisipo inini bwezi sadombo ishamwari yangu ndiaita se handipa mari lemisi kupinda mumaini vandamufeya nchiti kuna ishamwari ndakanzwa kuti pane mwana wakanyamvura ndokaita dombo so zvakapera sei zvakanzi shamwari zvinhu zvakambotanga zvida kunetsa asi zvakazita sei zvakazopera mushe vandabvunza ndikati akamira sababa ndiani ndikuvataura akamira sababa ndibanguru vangu munhu wandakaroora mumwe chete mukwasha kunani test rwakwacho ndakamira sababa ndikati akamira achiti kudii zvakanzi ndatumwa namukoma kunika kuya kubasa saka nditenda umirani ndamunimirira inini zvari kutaura amai kuti mwana airwara kana dombo ndiyakaita nyaya yangu ari kunyepa mwana anga asingarwari wona tiri ipapo anopa decision upa date kuti no mwana womunhu ada kuroorwa baba naamai ndiani ndini babaka asi vanondivharidzira kuti iwe tinongone chimbo chokuti tokuzivisawo kuti ndo zvatida kuita kuuya kana kusauya ndiwe hauna kuchengeta mwana akutaura wachienda akabva crash kusvika 4 akawana basa ndibvamba mangu asi kokutadza kuchengeta kwandakamboita ndoko ane hama dzake dzokutaura murume kuti handa kuchengeta mwana ndozoda ndizive kuti vana ava ndevangu here amai vangu chaichanya kubereka nini havazivi vazukuru vavo hama dzangu dziri papanyamaro papo havazivi vanovaziva through paitika nhambo ndopavanouya ndopavanoziva kuti vana vanyamvura padi state kwati hapana kuitika nhambo havazivi asi hama dzake vanoenda vana vangu vakasununga kana kanzi kwadoma vanoenda kune vangu sei ngavandiudze kuti vana havasi vangu ini dani nemari ndimurombo chakamira dani nemari ndatora navo madentist amaya
nyaya dzese dzakuti ndedzechiuri amai ava ndedzechiuri dzakaita kuti wabude mumba mangu ndiyo vega unyanya kutaura kuti handichari nezvako through ndaona zvinhu zvaitika mumba kuti senda zvibvunza zvakanzi akwanisi handikwanisi kugara newe unoda kubvisisa sendi kana musha kwedu iweyo ita zvako ndiite zvangu zvishuwa ndakabuda mushure mekunge ndichibuda ndinongedza tisagara kutaura vaida kundiuraya vakandibata zvombo vadaidzira vana vavo nebanga tibaya akazouya kundinunura shamwari yangu aripo iwitinesi nhasi ana kuuya zvese zvakuta ndimanyepa ndinobvunza amai mwana uda kurooriwa sadomba anosvikira kuno anoudzana inini handizvizivi handizivi asi sadomba akauya kunogara inini ndikatuma baba vadai vaida kuti mwana arorerwe kumba kwavo vaingotaura mapindura apa matarawana matazvisokwe sakukudya sadomba kana achiuya anototsvaka vanhu nyakwendiwe baba wona akandiri kuti arwei vanokwira bhazi vauya kuti ari kuendera ndoroodza manangokuka iyi ndindotokuudza madzimai ndiri kuuya kuwashanguya tarisero maoko aigomera masvini saka ime makasvikirwa nasivadombo bhori inini akasvikira nokuti ndopaiziva pataigara ndabva ndaituma vanhu kuenda kuna baba dai vakaona kuti hazviite vakati uyai asi ivo vakabvuma kuti ndiri kuuya ndisiyirei mari yebhazi ndosaka vanhu vakasvika akaita baba ndiani hapana akaita baba manzwa zvaari kutaura hapana akamira sababa manzwa ere zvaari kutaura ina handisi kuzivani kuti vanga vasipo vanavo nendoziva nangu kana ngwana handina izvozvi february ndakarwa zvekufa zvokuda kufa chakana mwataisa chiso changu ichi nemwiri mapundu kati chii ndakasimudza foni ichiudza mwana ndiri kurwara kunoku mwana akanditaura kuti baba ende kuchipatara kubva ipapa ndakubvira zotaura futi kuti ko baba ndakanzwa kuti mairwara makazochii hapana havatombondidi kana kundiona kana last week patabva panapa vana vangu vangu vari pano hapana kana kandimboresei ndo vacho vainzi ndo vana tezvirangu but havasiri vana tezvirangu ndo vacho vakatora mari pamusoro yechangamire nevedare pamusoro yechangamire nedare rese mondiregererawo mamwe ndingava nechikakama asi mukurarama mamwe nandiro advantage yekuti mamwe anotenderera pakutaura nyaya iripo ndeyekuti ihanzvadzi yangu senemu yake ndekwakim hapana singazive wese inonzi musa kim uye anonzi ene akim asi one uyu automatically atopora mhosva yekuti ndiri uyu haisi hanzvadzi yangu hanzi vanozviti vana vokwaamai amenodare munoti kudini tisandaenda mberi ndadzuka nenyaya iyo ndakandigare pasi iye ngaataure baba vangu baba ivanzvadzi yangu namai vangu iyeyo iwe kana wasimuka wachida kutaura nyaya hautauri uchipa mhosva munhu taura nyaya yako yawagarira kwete kuti iye ngaandinzi hatisi kutonga nyaya 7 taura nyaya yako zvokuti akuti hausi tezvara zvichasvika kwazviri kana nguva yakwana taura nyaya yako yange uchisimudzira kuroora last sitting akati accuse no ukateerera unzika iwe nyaya yekuti taura nyaya uye akwira adarinzwa kandani ndiri kuteerera hamwe ndiri kunzwa nyaya uye akwira adara akataura kuti vana handizivo vana kwavakarodzwa 1 2 vana handizivo kuti ndivamweda enda nomukadzi kumadna test wanzoka mukadzi akatanga kutsanangurawo wazvinzwa kuti akatambira mari ye3 months zvikadii zvese ari kubvunzwa apa ndakanyara ndiri kuteerera saka iwe taura zvaunoziva usataure zvemaagenest kana iri nyaya tozotaura nyaya kuti leta yakamira so taura nyaya changamire chimubvunzai kuti handina here kuenda kumba kwake ndinomusuma kuti mwana ada kubhesura ari kurwara mwanasikana wake wekutanga no iwe ndiwomubvunze handina here kuya kumba kwako iko pamusoro changamire vakauya zviva vakandiudza vanavo ndibva ndavamisa ndakavaudza kuti no nyaya iripo yamauya nayo yakanaka inini ndine hama kuratidza kuna baba vanin'ina ana atete ndoda kuvazivisawo kuti vange vachitikopa nzvimbo andokwanisa kuuya zvicho vakadzokera munzira ndakatovamisa dheti ravo vakatoya funga kwangasa 3 days before vandavamisa asi ivo vari kutaura nhasi wapindura wapa zvakwana iwe taura right changamire handira kuisira $10 iyo yetransport kuti uye uzoona chiwanikwa chiitiko chiripo 10 years handina here tsano makasiya mari anditika iwe usatarise unotarisa inini taura tsano makasiya mari masiya mari mune dheti taura ineni
changamiri vakasiya mari yekutitera tikaudza madheti yekuti no mira ndiudzowo hama dzangu dzinokwanisa kuuya muchinoroorera kuti mwana vangati kumba kwaamai avo iwe wanga usingagariko kweri toenda tosiyana navo nditori kuplaza kufamba orit iwe wakasiyira mari iwe $10 movha mazeta sei ndiri kutaura 8 am mangwana kuseni ndo pake paine vakwasha vachiuya uyu vakwasha vauya taura neni usatarisi vakwasha vauya uyu haana kuwanika waita sei mwana achiuya vakapaunza apa tangoita zviripo the rest of the money is $100 ndo yakasara $100 sakura nekumbonana chidzokerai $100 ndakamuzi ndiro 20 40 sakura nembonana tikati hatinganyadzisi edu plus toda mwana wedu kuti isusu mwana ndewedu uyu aramba kuuya nezvikonzero zvake zvandisingakwanisi kuti ndidisclose pano right wadaro ndobva maizoita sei way forward first case iyo second case chibva kwaitwa mwana achibvaroorwa uyu ndokanyambura ka ndimoyo ka taura akaroorwa kunonzi mining center but akatanga akachinja mavhenyu akatanga adzwanya maropa ini ndiri kwakitsi yatota kubindura akachinja venyu akanzi kwachihuri ndomba kwedu kwanya maropa andiroori mwana wangu kwakwanya maropa mareasons akandisclose svipa zvanzi no takuenda mining center kwemuzukuru wake iye handimuzivi ndataka kuti muziva musi waitachi vaitika chiitiko chaitika isusu takasvika and sevana baba isusu takazoti vakagara 1999 achitora hanzva dzangu ari form 2 and 27 years achigara naye nyaya ichibva yaitika mari ichibva yabuda tete wacho wakatora mari yavo pakabuda mari it's 1.2 if not mistaken and because handingakwanisi kutaura nemafigures chaiwo asi iye ndiangatopupura 1.2 chibva tatoonaka une vana 4 iwe nevazukuru and chitipawo 6 wire $600 and the rest tiri kukusira but une vana 4 totodawo mombe dzokamai handina kutaura takatora dzokababa danga rake akatonga achibva atipawo edu tikatora $600 mombe mbiri the rest takachibva tamusira asi iye nhasi ina claiming against us kuti isusu takamufrauda kana kuti takamuropa aiwa uri kutsanangura usi kutaura usi kuti wati wane movha iwe hanzi ukatipa mari mari kuti ndizive ndibudise changamiri zvakaitika natsano wakataura zvekutaura kuti anyamvura iwaona kuroora ndikati nyaya yamataura ini ndainzwa ndichaita kuti ndisvikewo mumusha menyu sokusvika kwaitachi mukwasha musha mangu muti munomu kuti tizoenda kwasotas kuna zvitoko kwanhererawo inyaya yekushaya accommodation kuti paitiro zvinhu nenyaya yekuti amai vangu apaza musha wacho wevana vacho paida kuti papasina pokuitika ndopandakaenda kumuzukuru asi ava vanga vatoronga hondo iyo takatete kutoudziwa nemunin'ina wauyu kuti pane hondo yekurongwa nanani nanabhuti maererano nekuti imi hamuna kuroora ndikati ndobva tagara pasi nemasabhuku ikoko nemacheya komite ikoko zvanzi anyamvura zvandikuona hangu nemunziro yenyaya yakai apa panogona kuita hondo munogona kukwadzana pozoita zvimwe zvinhu iwe chiita kuti uvape mari yavo kuda bona ndatano zvamataura natsano indakutizati mombe imwe chete zvakanzi azviite kuhanzva dzedu iye akafa nhasi kana kuti ini ndakafa nhasi nhasi kundokuonana kunoko ndakati aweyo sezvo matinguda mari uye mari asi havasivana tezo rangu iye mudzimai anofanira kundudza atezva because pana vamwe atezvaro vakandiratidza asi ndo baba ati ndo baba vangu ndokwandotarisa nini kuti ndokwandoendesa pfuma ko ava vakatora pfuma yangu apa pfuma inoenda kuna amai here kuti kuna baba womunhu mwana wakamwana kupiwe ndoziva kuti pfuma inoenda kuna amai here kuti kuna baba womunhu uri kubvunza ini nawo sikubvunza handizvozvo changamiri ndizvozvo ndichapindura changamiri ichino chokubvunza futi here kumukadzi kumukadzi changamiri ndotambudzo maererano nevana ndozoendawo pamusha yaakapwanya imba ndakavaka imba iyo ndichiti vana vangu nhasi akuya kupwanya achiti ndini ndakavaka mari yacho akavaka imusha wakaiwana kuti nyange dai taishanda tese ini ndakabuda nouku iye kubuda nouku dhora tosangana pakati ndatenga bhege simeni ndatenga doframe hausi musha womuri ko nhasi zvava kuti ndada kupwanya chashanda chii uri musha ndikuvakira vana vangu ivavo hausi musha wangu ndikuvakira mhuri dzangu dzacho idzodzo dzauri kuti nini dzakaroorwa dzacho idzodzo kuti hapana chandirowana hanzi wakapwanya musha iwe hongu mumusha ndakapwanya nyaya yakaitika ndakauya kunhamo kwemwana wemukoma wangu ava ndasvika kunhamo nevana vangu ndofunga ndakarara panze baba vakauya vakanopadza dhoo rangu nemukadzi wavo vakapinda vakarara
taviga mwana mangwana makuseni ndichibva tatoenda kunoona makuva vanhu vakatosunga nhumbi ndikati arega timbodzika kumba tinoona chimirira bhazi remasikati tidzokera. Patakadzika takasvikaona dhoo rapazwa mutori hembe dzemwana ndikati onai babana ko chii chiri kuitika mba muno vakati iwe chimba chawakavaka nemari yekurabvisa da kutovaka imba yangu pane imba iyoyo. Ndofunga ndakasumuka nevana vangu kuti tirabva tadzokera kumusoro vana vabva vaenda havo kwavo navanaenda panana bamukuru vangu vari padare ndikati bamukuru ndaya nenyaya yangu yakamira yakadai munin'ina wenyu apaza dhoo rangu apinda mumba nemukadzi wake vakarara asi inini panapa ndauya panhamo yemwana wemukoma wobva ndatorarawo panze nevangu zvanhaiwe asi vanditi chibvisai zvinhu zvenyu saka bamukuru ndauda kubvisa zvinhu zvangu zvanhaiwe nyamvura uda kuti vabvise zvinhu kanzi ngavatore ndabva ndamisana nabamukuru akati amainini chimirai kutora zvinhu zvenyu imimi mbodzokerai kushamba kana madzokera kushamba patichauya panyaradzo vakabvunzwa vakanzi pane chako here pamba nevakoma wavo vakati handina changu. Pana mukoma wacho vanga vakawanda vese baba Lingoni vacho vakashayikirwa nemwana baba Ngoni izvi vabva vatopasisa vakati amainini musi wamuchauya kuchinyaradzo mukomana tichaita kuti akupei mari yemba yenyu osara ake achigara pamba osara ake achigara pamba zvanchimirai makadaro. Musi watakadzoka kunyaradzo tabva tasvika panyaradzo nhumbi dzakabhovewa tapedza kuva nhumbi ini handina kuziva kuti vanhu vane imwe program kune mwana ari kuda kuroorwa kumusoro kwababa Anjeni. Ndabva ndatoona vanhu vakutobuda ndabva ndaenda kuna bamukuru baba Ngoni ndikati bamukuru makubuda zvikanzi pane kwatiri kumhanyira mainini asi nyaya yenyu inini ndakuisira kuna bamukuru wenyu Niko isusu onai maini tabatwa nenyaya yokuti chiendei munoona bamukuru wenyu Niko ndiwo achafamba nenyu panyaya dzese. Ndofunga ndandaenda kuna bamukuru baba nangu asipo zvanzi amainini murume wenyu hasi kuwanika saka imi chimirai chiregai kwedzokera nhasi chimirai timuone manheru zveshuwa ndakarara tabva taenda kwaamai vavo tina bamukuru bamunini mauya nemari here vakati bamukuru munhu ngaabvise zvinhu zvake pamba pangu inini giraundi rangu ndori ndirandikuda kuti vasiye rakadaro ndivake ipapo pamba pangu. Wapindura kudaro zvikanzi haisati yapera tera unzika zvandokana aya ndoda kudzidzisa ndinomugamuchira zvaari kutaura basa rangu ndoro kutonga vanhu mukaona ndazotora ndiendaona pano dambudziko nyaya iripo ndeyekuti kana uchitaura wasvinzwa unotaura pano nyaya chete kunza zvimwe zvese ndozviziva zvisinei kuti ndotoziva kuti nyaya inofamba so saka taura pano nyaya ndepekuti chii uyu ndiye akakutendera vakanditendera bamukuru vaiva ndakapiwa vabva vandita mainini kuti ndingokupai go ahead kuti mubvise hazviiti mainini mimbodzokera kushamba tida kunoona sabhuku havapo vari kumagazi. Saka sabhuku makavaona here? Takaenda kuna sabhuku nabamukuru tikasvika kuna sabhuku kuyapo sabhuku akabvunza nyaya idhizvo here zvangu chokwadi nezuro akatondifonera vaigare padhuze nasabhuku wenyu nopata kwawataura sabhuku ndimi akatendera kuti vapazeimba vanhu vakauya akauya ndibaba mukuru Niko vakataura nyaya yavo yekuti anhu tagara pasi taona zvakakodzera vaviri vawirirana kuti tipazeimba risare ground uya mudzimai achinzi hawana stand kuchakonda ndakati aimbodzokai vakadzoka tobva vauya futi tobva vafune same statement kuti tawirirana tagara pasi nana Mukoma ndozviripo ndopavakazoya nani nemudzimai vakati tawirirana kupedza upindwa enda henyu mogara panga mukagara iwe gara panzvimbo pabva sapo komulende ndiyati kudii kuti makarodza mwana wangu musiyana todhara wangu makaputsa musha wangu ndinoda kuzva kuti vana ava ndevangu ekatavasamuti vana ava ndakananguonawo iwe hanzi watiwo makapusha musha wangu but panapa tiri kubvunza iwe ndiwakati musha upunzi wazvinzwa pamusoro changamira ama nyaya yekupwanya imba vakatotanga kuita hondo panhamo ndakatovasvikira pamira kumba
kana kunzi pada witness uchinesa kuti paradzai Diamond. No, munhu watosenza naye isusu ndisabu. Tabvunza sabu. Iwe sabu ari kuti vanhu vakatiwirira nekuti mupasi. Asi zvakaitika pasi pomwe usina kufara naye. Ndizvo chakaitika nchokuti amaya vakanditi inini imba ndakavara. Yakasara yakamira pani ndakafa mushamanya mvura mumungachi ngozi. Ndakataya vashamwari. Kana wewe uchitiwo ndoka akanicha kuda nini ngozi kwanya. Alright. Wapedza utawa. Iwe makavaka seimba. Imba ndakavaka ndishanda ndega. Ndaishanda kwa Chigwazi. Baba vasingashandi. Okay, masi maigara mese. Iwe ndiwaenda kubasa. Ndaenda kubasa Changamire. Baba havana chavanoshanda. Alright. Ndazvidzwa zvokuta. Kechipiri hanzi iwewe. Vana ndiudze kuti ndovangu chaiwo ndo kwanyamvura. Chokwadi. Hanzi vana vatukutaura nawo nezvawo ndevako. Changamire. Andara ake mukadzi but pavana chaipo. Andina sei. Kana kuti ndikuda mwana andina sei. Andina. Ndakada mwana kuti auya. Pokutanga vachirunzwana vari kuuya kundiona inini. Anouya mwana akadzokera kumba kuna amai asina kana dhora. Akapesera amiswa kunzi usaende. Izvo zvikuti mutiko mwana wangu ndasangana naye munzira sei usiruya kumbonzi. Ndakaiko kumunoti pamai. Ndibva ndasiyana nazvo. Odo kumba kwako ndokupi? Ndiri kumwadza nemushango. Kumba kwako ndokupi? Kwanyamvura. Unomusha here kwanyamvura? Ndito ndowakakwazi namai ndinavo. Vana vacho havabviri Changamire varipo apa. Muone masimilarities. Yewe kai. Anochida kuenda panze. Sorry. Iwe Pozite vana vombwa vasviniro musungwa chete uyo asvinira time yapera akuona kutadza kwomukadzi nokuti avhurika but akarega dambudziko mumba make achitirira aita akapaza imba yake ende nguva yaida ano mukadzi wake uyu aireva iwewe kumba kwenyu aireva imimi wakoma vacho achiona mukadzi uyu akamunakira nokuti vanga vachiwirana vari vangani vari 2 nhasi vashatisana havachawirana zvako bata imimi mese wanzwa mashoko ataura sabhuku tabvunza sabhuku ati ndakavatidzokerai zvinzwa kechipiri vakauya but nyaya yapapa ndeyekuti nyaya dzaataura dzokuti vana uyu mukadzi ati ndovaka hapana nedina test ndichokutanga chechipiri nyaya iri kutaura yepfuma inoda kugadziriswa avari romba pfuma zvainoita uyu kana asina kuroora pfuma haiti inouya ichipfuura ine mafambiro ainoita zvinzwa vana musiwo wakaroorwa hafana kuroorwa kupurazi kana kuri kwanherera kwamuri kutaura vana vaifana kuuya kumba kwashopo kwanyamvura vopedza kurooriwa pfuma magara pfuma yamborara pamba paene moti no ona ikatakatora mwana womunhu hatina kuroorawo norega itibvise pfuma inobviswa motuma dombo oenda kwete kuti pfuma ichitikibva panzibva yaenda kuna zvakadaro ndo zvakatadzwa tsika dzedu dzechikarenga zvadzinoreva zvinzwa but wanzwa ati hana zvandoziva futi mukadzi wake hana zvanoziva saka nawo manje yakuona time yapera ende pfuma iyo zvazviri kuita manje zviri kukonzera kuti kwatiri kuenda kumberi vana ava vagare zvakaita sei zvakanaka ende vana havafaniri kuva one side vanofanira vakuti akaenda kuna amai akaenda kuna baba kuna baba pazvisinei takutotimboita kumapane ubhiti akutombokupai vanhu moenda kugadzirisa vana asi ava vakomana hatiuye mudare muno takadhakwa muno ende mudare muno respect ende mudare muno mutedzera zvinodiwa mudare ende pfuma zvavakaita zvokuti vanoti pfuma muchitora iwe tipe pfuma tibvataisa painzaro kana dai mwana wakasanga ari usina kuroorwa inomufambira aenda sei ainoita vaipiwa pfuma tikwete kipa mapiri ana vakaita anorwadza hana kunaka but ndati nini vanogwa svino musuchi azosvinura manje time yapera uyu wanzwa zvaataura wanzwa zvichitaura wanzwa ndotera zvangachitaurika pari kunzi pfuma yoda kutambirwa zvakanzi inini handienda kutambira pfuma yangwani kwanyamvura kwanyamaropa ndienda kunotambira kupi wazvinzwa zvese izvozvo matambudziko tikaramba tichitaura nyaya inobuda zvakawanda mhoresane but tauda kugadzirisa zviripo kuti avakomana matorero akaita pfuma ari wrong pfuma vaifana kupiwa but yaifana kubva sababa baba uyu ndianiko nhasi ndiani baba wake ndiye aifana kubvisa pfuma kuti ona muninginaka pfuma yao yakuvana but nyaya iripo ndeyekuti tatambira mapfuma panapa chirega tibvisewo kwate zvaro yaifana kubva kwauri pfuma kwete kuno uno yanga iri njuga kai gwanda second shoot ndozvaitwa kapa zvakadhamba tauda kungopane ubhita ende amodzidzisa vana magariro avanoita sika dzavo dziri wrong ende vana uyu ngavazoti baba ndovavo ende ngavazoti amai ndovavo ende vakomana avo kunopinda pakati pevana
ine munopano kuita no ndakupa vanhu vakataura Kutaura panyaya dzokurudza ndakupai vanhu ndikupai ndiri kuramba nyaya vanyadzakaundudza endai bozinotaura nyaya dzakaundudza endai